right. Hello guys, maskera say guys, maskera say. Let's say guys, chingotega ivamwe. Chingo yanzi nesu tiri kuriranga kuno. Ngarirangiwe chido. Kuzongoti difference iripo nekuti rangu haridhaki, harirangi. Rangu harirangi. Ari kuona tirakanzi kudii? Ukuona tirakanzi kudii? Non-alcoholic. Andikuona? Non-alcoholic. Saka rangu harizorangi. Andiona? Rangu ndire kungoti ka-refreshment rinongori refreshing so. Kungoti akamweka niyapila unjani sisi wami Cynthia. Ndire kungoti ndingonakigwawo hangu nokuti rinotapira ironaka iri. Iri ndo randipa kutomwa ironaka iri risina doro iri. Hairotapira iri. Gaitombo haoni zvo. Iri ndiro maregere kundiudza madairies. Mune utsinyi. Maregere kundiudza kuti tenga rewhite ndo rinonaka. Musatengere red. Maregere kundiudza tenga rewhite ndo rinonaka. Hezvo iri. Hani murikuona iri ndo rinonaka. Iri rinonaka rokutapira kuita kunge Sprite. Airo zvinakirai. Maswera sei mamuka sei manheru matima nenyika ndingoti aiwa pachi pamwe guys. Taungana muzuva ranhasi wedu we. Taungana muzuva ranhasi wedu. Hey. Taungana muzuva ranhasi guys. So happy new year Annie. How are you my beautiful slender sister? Right. Taungana muzuva ranhasi guys. So tine visitor yedu iri kumupangwa nge ichiuya pano. Hey, ndikuda kuita kutsva visitor isati yauya kudai. Hey. Saka visa yedu iri kuda kuya panapa guys, zvamunongoziva kune nyaya hanzi what kind of a drink iwine. Kuda iwine kuda ndo shampopo atizi iyoyi, kuda ndo wine yacho, kuda ndo shampopo, kuda ndo whisky atizi ikoko. Amen. Saka pane nyaya yanga ichitenderera guys, kwanzi Cynthia iwe asi it's not a waste of time. Ndakatobata glass tiritos iwe muchidhakwe kwa ndakatobata tongozviri kutongofayazo. Yoda zvindidhakwe kana ndadhakwa nonyadzira iwe udisiye. So guys inzwai. Saka pane nyaya yanga ichitenderera mazuva apfuura kumagrupu akasiyana-siyana zvikuru sei kuma V11 yevarume. V11 rinonzi ma-V11 evarume vanodya mari dzevakadzi kana kuti vanotosa zviweti zvevakadzi vachidya mari dzavo. Handi saka kune nyaya yanga ichimutendererawo. Kuna vamwe bhudhi baba vatenderera vedu vatenderera vasikana vatora trophy vavharisa December. Handimaona vavharisa 2020 vatenderera vedu. Ndakawa kuchinzi vanoda kupiwa award yokuti kwai vagozonzi kwai ndo vakadya mari zhinji dzevakadzi koko zvose nezviweti zvacho kugrupu iroro. Handichimaona. Saka so happen kuti baba ava ndofunga vane vakavaudza kuti aiwa indai kupiwo munozvidhifenda zvanyanya nokuti pakutobuda dzimwe nyaya dzedzimba, dzimwe nyaya dzakangowanda. Baba vaya vakandibata vakati izvi zvinotaurwa zvisimerika inini ndezvokunyepa taidana nandirambi asi mataurirwa zvoitwa handiwo indinoda kuti rese drunk of the story. Ndikati shuwa hanzvadzi kozi nyaya dzenyu dzanyanyisa kungodai kuma-V11 ndasingambozviti kunonakidza kudaro. Ndasingambozviti kunonakidza kudaro ndengoti kadambone apapo konakidza kaizika ini mapeji vazhinji ndakatobuda iroro peji roro rema-V11 evarume vari kutsosiwa bhinzi ndokandatogarirawo baba vekwangu kuti musowa anopostwa ndendiripo musowa uko kunonakidza ndakutogarira ikoko ina handichatobhimba ndivini musati blokewo please ndoporaso mundiregawo ndichikomendawo ndakasununguka ikoko. Handitika ndakatogarira ndakarindira baba kuti musowa anoposta ndita number 1 kuti kuona because ndokunobuda chijistirese ikoko varume vose vakusisa vanhu zviweti nekusisa vanhu mari. Izvo hazvinotombosekana guys nokuti mangwana unongofuma vakanzi dzii vekwako varipo vaposti wavo vaposti wavo nevakwavo. Handimazvona saka kugara urimo wakamiririra kuti panokanda wako bhodi. Ini ndikangoona vatokandwa ndinotongoti ndotobetserawo madzimai kutuka ikoko. Ndabetsera madzimai kutuka ndotora screenshot ndoenda baba mapost wako handei munoona handei uya mutaurise the of the story. Ini zvinongoita nokuti vanonga vachiita zvinhu zvavo inendisiko, vanonga vachiisa zviweti zvavo inendisiko, vanonga vachidya mari dzavano inendisiko. Handika muchida ngoita fair handiti nokuti munhu anenge adliwawo mari anogwadziwawo. Handitika kuti vanenge vapazopana sena handizivi. Handimaona asi ndozvazvida kuti zvingosikanwa. Handimaona. Saka guys regai ndivafonere tihwisise kuti tipedze navo kuti nyaya yavo yakamira sei. Handichimaona.
volume iri pasi muri kuinzwa here volume iri pasi uya nayo Milka yes hanzvadzi muri sei kwanzvadzi bongo maswera sei ndaswera ndikuona muri pane noise nditori pamalive ndiri palive ndati mungobva pane noise chete ipapapo ya ndiri kukunzwai ndiri kukunzwai muri kundinzwa ndiri kukunzwai muri kundinzwa here ndati ini ndiri kukunzwai imi muri kundinzwa here right hanzvadzi oga bongo tine kugamuchirai pano pachirongwa ndandichitaura ndikati pane nyaya dziri kutenderera dzinotenderera mumarokesheni pafacebook apa dzokuti kunouya nyaya yekuti zvanzi nhingi zvakati nhingi azondidai nhingi anditsotsa chiweti nhingi anditsotsa mari handitika zvichingotaurika saka tinombozoda kupawo chansi vanhu vacho vanenge vachiti vari kuakuzwa kunzi vari kuita zvinhu izvozvo handimaona kuti tinzwawo side ravo of the story sekuuya kwamakaita sime ndoda kutaurawo side of the story rangu kuti tinzwa zvinomira sei because ini nyaya inenge iri one sided nyaya inenge isina kubuda because right now ma-allegations amuri kungopiwa handimaona ma-allegations ari kungotaurwa kunzi makatsotsa zviweti makatsotsa vanhu makadini muri kuziva here nyaya dziri kufamba kufacebook okay mamo izvozvo ndiri kubata handitika but chondinetsa ndechekuti alright handiti vauya kukupaenzichigupu racho kuma V11 kunopostiwa vanhu vanotsotsa vakadzi zvinyini nemhirikiri nemari V11 zvinoreva evidence zvoreva evidence that's one thing understand so ukatibve V11 munhu unouya nenyaya yako vanogamuchira nyaya yacho vanogamuchira nyaya yako yavataura iwe wobvunza munhu kuti ko munhu wacho wauri kuacusa ari kupi handitika wotora nyaya yako auri woenda to the next person handiti understand me wozva both sides handiti zvakamira sei ko ava manje zvino vanotora nyaya robva vaiti pfu vasina kuto the next person chii choitika right ndiri kuzvinzwa chaizvo ehe ipapa pandiri kupanzwa tichasvikapo hanzvadzi inini pane nyaya handisi kutuka munhu kana kudini handina kudatuka munhu handina munhu wandakavinga handakana munhu wandakatsamira handisi yes munhu akaisa nyaya yake ndinomuziva understand me nyaya mirai hanzvadzi nyaya yamuri kuti makaizi muri kuziva imimi ndeipi yacho imi because nyaya dzacho dzakati ndakaitaridzo uyo ari kuti 100 rand arikuchikoimoriko wekuti we100 US okay munomuziva we100 US yes ko handiti taidanana okay makadanana saka point number 1 maidanana saka madanana zvikazodini chii chaizoita kuti munhu azokupostai kuma-V11 iye ndiani issue yake bozi handina kuita issue yake bozi ndakamutaurira kuti now I'm busy handikwanisi kuuya kumba bozi iye anga antrodusa kuna sisi yake namai yake kuna sekuru yake ngati ndiri kuuya mujanuary izvozvi musa 15 January ndiri kuzimbabwe ndiri kuuya nditi zvino iye akatara kuita ma-insecurities saka mama introducwa kuhama dzake imi musina kukudzawo medhemu ndidatora mukadzi wechitu ndakaintroducwa kumwe handisina kutaura chete ndimai ndibaba mansor ndibaba chete the mother knows me the sister of the kids knows me vakandiziva you understand me akandiziva time areda in 2 days you understand me okay andiziva in 2 days and it was fine zoruda angageji munhu kakuti munhu
It was in 2 days I accepted. Okay. Saka imimi zvinhu makazongona zvapostwa kuFacebook imimi mamusingadozivi kuti chimoko chenyu chichadoposta kuFacebook. Ndakatotumirwa. Wo makatotumirwa kuti naiye. Mama kona here kuti muzopostiwa imimi mama kona here kuti muzopostiwa. Takakonana the previous 2 days before. Alright, mari mama kamukwerete. Mari right. Mari zvakanaka manje. Atupinda mbijana. Toti ndini manditi. Masvika pamba. Masvika pamba. Muona zviri kuitika ndipamba. Moti no problem ndinoda kugadzisa 1 or 2 things. But anoshaka naona zviri bhokara zviri zvinogadzisa. Gadzirisa. Saka ndikamumanikidza kana munhu ndimurambidza. But mari makapuwa henyu. Out of love, guys. Wakakupai out of love 100 US. Zvikachitora henyu 100 US. Anti haana kupa akapa mukana wangu achigadzirisa infect zvinhu zvepamba. Wakapa musikana wenyu. Mamusina kuti chikwerete. Haana kana chikwerete. Anoti rega ndigadzise zvinhu. Kana wazouya uzogadzisa zvinhu zvacho zvese zvimwe wasara kumba kwati rega ndikanogadzirisa nyumba. Aiwa pakanaka kana zvinhu zvaadaro zvinokazotsa mweiko kuti azoenda kunonyora kuFacebook. Ndokandokushaya kuti alright pane pakanetsana pamatinsa mapixi kuzi ndine lebhuli yakanzi bongo GP. Ndinoona manje. Ndakamudza kuti lebhuli iri kugadzikwa ndingari matisheti auya ari 2 the black white kuti patokuenda muintroduction unopfeka iwe yangu iwe unopfeka yako handiti ndopakanetsa ipapa pamatisheti. Asi NYAYA Bongo imi maenda kuma introduction imi amuna murereni. Ansuza amudiripa ma complication. Muri kupa kunetsana na madam. Tiripa kunetsana zvitu saka tanyatso tedzera machechecho. Sama moto manya kuenda kuma introduction imi oka Bongo ka. Uyakaitawo yake UK kukakaitawo UK. Okay, yangaitawo murume. Alright, kovemba vari kutaura nekuti makatorera kovemba yokuti makambotisa mumwe mukadzi chiweti mukamutorera imba akambogara kumusha 2 years akazodzoka mutaundi akutofambira nyaya yake matora imba kumakaitora sei kuimba iyi. Handisi kunzwa foni yenyu kuti ichibreaka mati moda kuti mukadzi uya uye palive azotaura. Handiti mukadzi wachamuzikama. Handiti munhu ataura mukadzi wachamuzikama. Kumbira amutore mukadzi wacho auye naye palive. Utaura ari zvaakutaura panyumba yacho palive. Ndiripo nchinzwa nchimupindurawo. Direct. Saka hapana mumwe mukadzi here wamakambotsika futi konze ukabongo imimi mukapiwa mari yenyu mukatoita medzi dzake mukasamudzosera. Kwai nokuti imimi munoshandisa kuti muri hama yaObert Mpofu saka munongoita get away go scot free nenyaya nemari dzavakadza. Vanopinza mudhara panyaya dzavanopinza pachii. Tati munoziva kuti kana ndiri hama yaminista wausori ndoitawo maadvantages angu ekuti chiiwo nenjingoti andiri hama yamingi kwada kundizoronga zvakandoitika kupi kushandisa munhu mudhara kushandisa munhu chikuru panyaya dzemwana. Saka nezvekunyepa futi that one is out. Kari unoshandira mbiri sisi mama wayo. Understand me. Akandikwere panakudhara. I didn't understand. But kana wakaita murudo koini ndakaitawo wani iye wacho ari kutaura kuti 100 years koini ndakaitei pabvacho paakakidhinika mapurisa. What did I pay? Ndataura nyaya ndakamari ndakabhadhara kuti vakidhinika mapurisa kuti munhu ari kuenda kukoti mangwana abhadhara. Ndikataura kuti aiwa guys let's wait like this panda chini chitigadzirisa. I understand. Yes.
Saka panitoriwa nenyaya yekuti bhudhi vakambokidnepiwa vake mukadzi ukaburitsawo mari imimi muchi. Aitorina 3 weeks. Yesu. Kana akata mari, I have everything. I have the mara to everything. Yesu. Hey, saka kuchi nyaya idzi musamhanye kutora masaidi guys. Hani mazviwa kwai kunotora nyaya yakaitika 3 weeks ago kuti bhudhi vemusikana vakatombokidnepiwa. Oga Bongo vakapindira mukati vakatonorescuwa bhudhi vemukomana uyo achida kuenda kukotu. Bhudhi ndivakakidnepa mapurisa. Mukabva mapindira mukabatsira mukabhadharawo mari yenyu. Saka imimi yenyu hamuna kuidefend, hamuna kuidimanda, iye ndiye azodimanda yenyu. Saka imimi mama nengu yakariba zvakadiko. Mama nengu yakariba zvakadiko tikana nemutsikano nemukadzi wenyu. If I loved you. Asi mukandipa kuti bongo ndakupa 50 USD chikwedwe muzose that I have to pay the bill. Okay. Chikwedwe ndizvo. Achi hatisi chikwere asika icho kana ndikati mundidzosere chikwere chero ndizvo. Wandibira pati ndakubira pati. Okay. Kuti iwe munhu ndakati amuna glass rakati rakati amuna plate yakati kana amuna gumizi rakati rega nditenge. Saka ndakubira ine. Aiwa munhu mune musina kuba. Anditi maona manje. Iwe unotitwa matakonana ubva wamanya because iwe uri kuti Bongo agara ane nyaya dzake. Saka ndikataura nyaya yakati unongomuka chokwadi ininika I'm like this ndakambokomuka zvakati unomudira pachena ka. Ndizvozvo. But uye bvaita sei manje oteka advantage that. Saka vanodirector kuti kana usina kudaisiwa kana usina kundandidwisiwa ndakatenga zvinhu saka ndakutokusaka but aiwamangana kana mazapublic haisa izveni. Alright. Ndaku imimi Oga Bongo ndanzwa side renyu of the story. Zvondoita iko zvinoti tida kunyazotive fair handitika ini guys ndavhura line ndaisa number apa. Ari kuti akabigwa nababa ava naBhuti Bongo handitika uchifona ipa number dzandaisa apa. Uchitaura navo varipo tichiyatsonzwa kuti wakabigwa zvishuwa una kuvapa kuti uri kuti ndiri kutengawo chakati nokuti achimo kana kuti maybe manditsotsawo zvinofadza saka batai napapapa handimaona. Saka ndavhura line iro vakatsotsiwa naBhuti ava handitika kunamba dziri papo handitika please fonai varipo ndokuti zvite fair handiti because tanzwa rimwe side tanzwawo rimwe side ina handisi kuda kutanga ndatora rimwe side kutora side because kune side iri and then kozita chokwadi handika saka namba ndapina handiti mukadzi we$100 US kana aripo namba ndakapina Oga Bongo varipo handitika mochitaurirana amai vekutoregwa imba vaya uyai zvakare mupfumure baba kuti mimi wakatora imba yangu zvikadai handitika tinzwe ndokuti nyaya idi imire mushe because otherwise kana mukasafona mukaita zvekungononyora chokwadi choita kufungidzira kuti vamwe munenge mine business yekurambana kwamunenge maita because zvinoitika vakadzi tichiwa tikarambanawo nevarume tinogona kunonyora ivo varume vakagotswawo nevakadzi vanogona kunotinyorawo kumagrupu kwavo animona chirega itivhurire mukana kuti ivo vauye ivo ngavachiuya varipo vacho tinyazonyaya ifambe handimaona because ndokuti afeya handiti panoita uku poita pakati handika tozotanga manje kunyaza kuti aiwa ka apa imi Oga Bongo takuvaudza uchokwadi kana kuti aiwa imimi mainini iwe mukadzi apa iwewe handimaona ndio matongero anotova nyaya itongi one side because ikatongwa one side ka hapana chatinenge taita izvozvo manje sisimeliga zvaifana kuita start alright miraitinzwa nzvadzi rekaitinzwe hello kola makadi zvenyu
Dzorai bvisai mefoni iri kumashure kwenyu muri panoise. Tikukunzwai pane foni iri kuita noise kumashure. Pane chiri kuita noise kumashure. Yaha takunzwai manje. Ai noise. Taurai. Budai pane noise. Taurai. Alright, muri mai vake. Okay. Ngapinda palive nevana vangu vamwe vaninati variko palive. Mwana wangu zvokoti vana mai vangu hazvisi vangu izvo zvanambuya hake. Anyway, ndanga ndichikumbirawo zvanga kuti tenda aiwana kuti nezvo ndakamboedza kutaurai. I know I had his name indinogara kuUK. I'll give you my name on a detailed note. Alright. Zvese zviri kuitika Obed Mpofu ari kunzi hama yake. Obed Mpofu uyu. Mwana wavatete vana mai vedu. Sekuru vangu vanozvara mai vangu. Namai vangu Obed Mpofu were brothers and sisters. Mwana wavatete vakakrimati. Saka isusu, yes, we've been there, but we don't involve him. Our parents go there. So we shouldn't bring this man in here or being used under this sermon. Right, one. Let me clear that. Because we do not want to put Tizo. Kanganisana paukama nezho zvisiripo. Secondly, Wongani is not the first post inbox yangu yakazara. There are so many women who know kuti mwana wangu wasisi wangu diri mai vake. They've been writing things and saying all these things. I spoke to him yesterday. And I know he's in South Africa. I did ask him, kuti unani akatale mkazi wake. I think I hear he got married in Harare, which is fine. Ndikamubvunza mubvunzo mwana wangu pafoni kuti ndinokuita kuti iwewe utore umwe mukadzi umovachame umwe mukadzi wakarora. I want to be a very fair mother here. Yes, you are being very fair, Mama. You are being very... Look at us, Mama. Which are you? Oga Bongo. Mirai Mama. Mirai Bongo. Mama. Amai. Matewe o mai vedu. Ndoda kumbate makadapu. Oga Bongo. Muripoga. Oga Bongo. Right. Tina mai panapa. Mai vapintira. Mai takumbopa mukana mai. Nguva yavo mai. And I believe kuti she's your mom. There is no way yavanga tora zvisiri fair. Vanto mira pa chokwadi. Saka gaiti bonzwa mai vachitaura iminya titerera uzvitaura na mai. Then timbotererawo ipapo tiri vana right now pauya mai. Amai enderai mberi. Whatever it is, whether it's true or not true, it's enough. Because the first post it was the first post for me to see this. All right. Everybody. Whether it's somebody or not, can I tell you because I understand he's in South Africa. I go there and I hear this Murora in Nangu. I've not met her, and she's also from the UK. She bought a house in South Africa the other day. So these women to have the guts to go with this one, we are getting day in day out. And for these women to have an audacity to know and this man, you can easily tell who they is the wife in the house. Right. So in meaning you could him coming on the Facebook page, coming to embarrass us more, he said no. Because there is no smoke without fire. He's got to sort out all his mess and his shit, never other, for him not to come in and come to again. And even a cat, what you are around about it, we always want to get deep from men. We can get what you want to in the room. Put the putting it on a man, and then it can have the battle. That's what here was all right. I can't come my book. I never wanted to go. I thought the first time I talk about B-level. This would be the first time. Yeah, it's not the first time. All those women, I don't mind sharing my number. Because anyone goes to share a number with this so that I can speak to them personally. And I don't owe this mess. Because in the Shiro 20 years, and even if I'm a interview, even coming by
It's wrong, totally wrong. Apana mbereka anoda kuona mwana wake kuti mwana wake anofamba chichosa vanhu. But ini noshanda, I'm 47 years old and I work so hard. Wangani mwana mpifu I think he's in 30 something. He should be working hard and kana ane mkazi wake. Why can't ndakamubvunza mubvunzo kati iwewe chinokuita kuti mwanangu iwewe unankirikire utore mari dzevakadzi and yet you are not disabled. You are an ex-goddess man who is working for himself. So you know what I can just say, I'm not trying to stop this thing from continuing. Those who want to have my number, I'm quite happy to address these issues as a mother because in they're the ones who said, Mama, stop this thing here. Ukabongo mubvunzo wenyu pindurai. Hanzi izvo unoda kuti niite sei ndiri mai vako inda uchitinyadzisa pese pawasvika kudai ende imbo ukabongo mabva kunyepa maminetsi ago mukati imimi hamuna mukadzi makasiyana kwai mune mukadzi wamakatorora manje manje apa akatenga imba kuno South Africa muri kutogara naye. Because in some of the things they hide from me, I can do that. Accident. My name was upon a motor and empty. But I wanted to speak to this woman. Why do you allow that? And you know what? If I'm happy to fly to South Africa because it doesn't take me to get to South Africa. They don't be telling me. And I'm going to go back on young. Saka mama imimi murukuti murora wenya msati mamuzive rakarogwa na ukabongo maziva afurewa asi makangonza kuti ndiye muridzi makangonza kuti ndiye muridzi wemba inopostwa namukoma ogabongo. Okay. Aiwa nditsara zvataurwa ndikudzokodza zvataurwa namama. Ndutadzokodza zvaro na mama kuti takanzwa mama vakanzwa kuti mukadzi wako ndiye akatenga imba ku South Africa. Varoda kutomubvunza kuti uri comfortable here kuti imba yako inge chingopostwa pa social media na bongano because kuti nyaya dzacho zato wane mukadzi. Ndozvo vari kutaura mama. Kana paroora mukadzi yetu right, it's not all about money at times. Munangoti dawo munhu wako anditi. Ukaenda kwa murume wangu gara apa. Murume wako ogara. But woman should not take advantage of this woman wa akatenga imba kuti murume wangu gara apa. Iye achanda ari ku UK. You understand what I mean, man? I know I do very much. That's why it is a wrong. That's what I want to correct. It is a wrong. That one is a no. Let me tell you something. That is an intelligent person. Because one of the capacity, he is not going to put a good amount of Bogotara to Jagada is not a good thing. In the north, instead of you justify yourself, just help yourself. Apologize to these women. And I'm also happy to help you apologize to these women and stop all this rubbish. True. Very true. Very true. Papa, Gabon. I'm with my 100% cheko because I'm kuti
kana wakazi havana kuti wakazviita vari kuti it's not the first time uchinyorwa kuma-V11 uchiburitswa isi takuziva kuti wave nemwe mukadzi saka uri kunyadzisa uchisvibisa imba yemwe mukadzi neimeji yemwe mukadzi iye akati murume wangu tatenga imba yedu iyi chigara ikoko yava imba yenyu handiti iwe uri kutora mwe vakadzi uchipinza mumba imomo saka kana uri kuzviita izvi I want to help you to apologize kuvakadzi vese vari kuti vakaofendwa newe handiti and then you stick to your wife weta upenyu kwene mukadzi wako kwete zvauri kuita zvokutinyadzisa izvi. Hello? Hello, ina ndikuya tokumuzwa zvakanaka. All right. Oga bongo. Oga vana ngati kutaura nyaya dzendoro nemabhuru awo. Oga vadzoka. Aiwa oganza havana kunzi vakaita engineering, oganzi vakaita chisoja vakazosiya voga. Havana kuita engineering, vakaita chisoja. From there, zvimwe zvinotenda kota zvaungatipesa kadaro. Asi initandiri kuti vanhu vamwari kuti vakadzi vacheme misodzi burikidza nekuti wadyiwa itinozivana namwari kushanda mari uigodyiwa nemwe munhu. I understand. I'm also the woman. I will not take side just because he's my son. He knows that pandakazona I told him ndikamushauda akanditi mama zvakati. That one I will not accept. Ngatinachigadzisa, we need to sort out this mess. We need to apologize to these people. Tokumbira vegero vakuregera nokuti kugara vanhu misodzi yavo iri pavatama ndizvozvo true very ndosaka ndiri kuti ndikuagriya namai because ogabongo shuwa kana vanhu vakaramba chingochema kana chiri chokwadi chamunenge muzati makachita imimi vachingoche mosvipa munyama chingoita izvozvo handiti understand me ozga munyama chingoita izvozvo but iwe sisimunoyi ndakunyenga ndatokunyenga nhasi wadakunyenga nhasi but baby chiripo ndakuchinja ndakubvisa chapisa changu inini saka ndakudyarekera ndiwaita inohomiriwo. Alright, ogabongo ngatitei so pane musikana arikuda kuedzwa panapa mama ndokumbira mugare mucomment section musafona ine direct nokudyirai mari mufanira newhatsapp anomaona ipapa kuti isakudyirai mari regai titore musikana ari kuramba chingoti edmi uyu kuti anonzi sweetheart kuti ndiani imi rabai muri muchiteerera mucomment section tingobva tapedza nyaya dzacho nhasi. Alright mama, right. Sweetheart fona oga varipo kana uri girlfriend tikuda vanhu vari kuva neconnection nenyaya iyi chete kana usina connection nenyaya imbomira kufona usafone kana uine connection nenyaya iyi chete handika uchiti ndakadligwa mari iwe naoga bongo ndiwo unofona handitika kana usina kudligwa mari naoga bongo usafona handitika ehe chete zvatiri kungoda saka fona itioni right fona sweetheart anonzi sweetheart amen sweetheart here kana kuti ndiani Shakira yobvisa account yako yakaisa pa kurumiza unongobatire zvifoni zvangu iwe mwana iwe. Hello kola adona kola andizvati chi alright mafoni ndiite kulive kwangu here kuti zvona aiwa tiripo tiri kunzwa tiri right. Hello kola Hello, sitimele, muri kundinzwa? Tikuzwa chingodzimai imwe foni iri kumashure kwenyu. Okay, ndabuda muna imwe foni yacho. All right. Ini reka, I'm one of the victims da Bongo. Bongo aripo era? Aripo Bongo. Nyaya yakaitika kuma 2015 handiti. Bongo ari kugara kune imwe imba somo ascot in Fido. Saka inini I
was fortunate enough kuti anazosvika pakudyirwa mari. What happened is that ndachangopindawo muarea. So what Bongo did was targeting vanhu vaiona vari ma-independent vane tunhu twavo. Okay. And mazuva andameka skoro. Saka Bongo came for me. Ndobva andinyepera akati anoshanda kuwongi. Anepa achishanda kuwongi paya achitoti katwakatosoti ibhazi rekubasa chichi tikatombochovha zvikasvika to the extent yekuti Bongo anga kushandisa mota yangu at times. Okay. Then zvabva ipapo I was fortunate enough kuti hanzvadzi yangu yakabva yamuziva. Ikauya ikanditaurira story yemunhu akadyirwa mari, teacher wekulwagwero naBongo achiexplaina kuti this is what happened. Kuti akatorerawo like akatoresa wamwe teacher wekulwagwero chikwereta akavasiya vari muzvikwereta chinepa kuti achada kuair force ada kutengerwa masutu chichi. Ini ndandatodyira. Saka ndakatozopeputswa very quick ndisati ndasvika pekusende yekudyirwa mari. Adaro ndokuzotaurawo neshamwari yangu imwe. Shamwari yangu yanga ine history yekugara overseas uko. Akati munhu wari kutaura nezvayakatongoti approach aona pamba pangu pane ML Benzi iyaya. Aitargeta vanhu vane tunhu twavo achitovhunza kuti mota iri pamba penyu ndeyani chichi handiti. Saka ndobva like he was well known muascot muya muinfield. Achigara paimba yanga iri gedi reblack paitiwa zvecrash. Saka Bongo uyu kazviri kutaura izvi it's true. Ini handina kuzodyirwa mari but ndadatowa murodhi iyoyo. And however I acknowledge kuti inini yangu incident yakaitika long back kuma 2015. Jojo Murukazi He might have changed, changed his ways then because Yamudeyakari and I don't regret anything because she ndakadakadyiwa but I was heading towards that. Apandadatonyeperwa zvishota chada kuuki chichi. And it not be for story yakataurwa nebrother yangu yaisiririsa ikai. Ndikadakatoita one of the victims. Ini ndinongoti kaBongo ngaangoapologize to my victims ake. Ini handirwadziwe because I am moved on from that. Ndakutogara overseas and my life is okay. Ndari family yangu. Handina anything against him but I feel pity for my victims ake, especially that lady. Akaita ndizotendeuka musituation yandandapinda inini. Maona. Andakaudzwa nezvake. Saka Bongo should just end up apologize and handisiri ndega ndakamusandaita victim yake. Ipapo ndatozonzwa kuti andabva pane umwe lady wemuascot yekudemo wandinoziva ndikataridzwa nepamba paiuya. Saka sure you should just apologize to my victims. Hazvinakidzi ndinotomutorawo sehanzvadzi yako zina hana chakandikangazvira aingonyanga se munhu wemurume waona. But kuti achizoramba achinaya like achivhara vanhu mari zvinongondirwadzawo zvazvo. Kaona. Chete ina have nothing against him. Ngaangoapologize kuma victims. Indakamusa ndapinda mutrap iyoyo but hazvina kuzosvika ikoko hazvo but nekuti right. Network yavo. Right. Oga Bongo, this is one of your exes ari kutaura kuti hamuna kumudyira mari but paperiod yamakanga maambotisa sekuti fambidzanei mamotofamba nemota yeumwe wenyu ende zvakare makanga muchitoti bhazi rekubasa iro kuungi ende vakatozoudzwa nabhudhi vavo aikuzivai kuti makanga matora imbe moona kuti nyaya imbe yekulwagwerera ichingodzoka matora mashandisa mukadzi kutora loan mukadzi yakatorerwa imba ikazodididi saka ari kungoti itai kuti mukumbire regerere kuma victims emunyu musiyane nazvo. Muri kunzwa akamukoma Oga Bongo. Mukakanga ma-ex yenyu mukakanga ma-ex yenyu mutotobvunza zita iri. Munhu wamakanga mudanana naye kuenfield kuascot kwamumuzivi. These people were others one gather to fight me. I know my battles. You understand me? I'm sure was you understand me? Saka I cannot
responded. Oh, God, Bongo, we need to see. We are born. Matikaidi. I'm not going to say I'm driving. I'm not going to say I'm going to drive. My good driver, what take one way, Dana? You didn't put it. Am I beside phone noise, Mama? Phone noise, my name. Phone in noise, Masuda, I'm not teaching critical and phone in noise, Gaiti. Okay, my name is not phone in noise, but why I'm Chakuzi, you put him in man. No, but do you remember Oga driver Mazda JB blue? Hello? I'm Macambo driver, motor blue. Ka offer me okay blue Kugueru. Mazda Demio. Hans Maca driver Mazda Demio Kugueru. Right. Okay. You understand? Okay. First time when I talked to you, we talked about cakes. You made Jawaki, I got a panda and that's so nice. Saya jenga kutoka follow I up to Sarai Masure up to ya. First time china cake, they have in the second time I wanted to make a product to the drum. I'm going to go for you. I don't know how to say that. You have a feel over with the most of it. Mine in Mukuru's way, phone in noisy, and this is that Mukuru's way. Kai might become a cake, Mimi Kuku, Sarai Mimam, Nakunyangana, you like Zirepanya, cake in a Pamakatimotea Kafa, and Sikuti, Budivane, Kangamboro, Hanana, Oga Bongo, those are Kataratoshi, Murkuma, Grosso, Ascot. Bakazoro Hanana, Mukoma Bongo, who Ascot to go Paitanya, Kudo. It's iPhone and you are silent. It's iPhone. Phone and you get noisy. Okay. That's the challenge that I'm facing. But I couldn't able to that brother. I
Karo and another Bongo Skadi, like my brother is a prayerful person. I don't go into the group. Anyway, oh, guys, should just apologize to your victim. That's all I can say. That's what I'm saying. I have nothing against you. I want to talk about it here. But just apologize to your victims. I'm trying to put us otherwise, it's now your word against mine. But just apologize to your victims, please. Stop it. That's all I can say. Okay. All right. Thank you, Mining. Thank you, Mining. Thank you very much. Ngoma Oga. Vangu yava kuzoti apologize kumaningiki noti imfoni yavo iri kunyanya kuchitira noise kumashure zvisingaiti. Okay. All right. Ndizvo. I apologize. Because I know my people a lot of people similarly but the same people who come to my house. These are the same people. Okay. All right. Aiwa tikuzvinzwa takateerera. I can fix it. I can fix it. All right. Right. Tikuda kufixa nyaya inhasi ibve yangopera. Tinoda kungoitaura nhasi guys, zvibve zvangopera. Oga wacho kana pane akadliwa obva angokumbira regerera oga nyaya ibve yangopera. Antika iye oga atozviona kuti zvinogona kuzoenda nekupi kana karamba achita chigame chake ichi. Aripo here umwe ari kuti anoda kufona uya angachiti sweetheart here ameno sweetheart or something. Fona itinzwe. Fonai Oga Bongo varipo mutaurani. Asi kana wauya pano chandaona pana Oga Bongo be specific kuti ndiwani. Unaona? Nyatsotaura kuti ndini ningi uya wepakati because because Oga Bongo kamunenge wose munhu wechirume munenge vakatoti one day mukutoita muchikanga maome vachona ivi. Aiwa atina kuti mhosva ndosaka tatipi vanouya panapa vauye vachisanangura kuti ndini ningi uya wava pakati because vakangoti paya paaspoti munokangamwa. Asi Oga Bongo imi vakadzi vanonakigwa chiya pamuri chii chimbori pamuri imi vakadzi vanonakigwa nei ndida kutozivawo chichi kuti ati vakadzi vanakigwa sereki pamuri imi saka mhofu inoita sei ende Oga vakadzi vakaoma veniwe batai makadaro Oga kola hello kona vachichikuitika vari kutrai kufona but fanake amene zvainongoita yobva yatanga kudii korait kufona futi hanzi na Oga Bongo ini ndiri mhofu saka kana ndiri mhofu munoiziva kuti kwanzi inozhavirira saka vakadzi vanouya vobva vachizvikanda kwandiri because mhofu inopedza masports nokuti ndandoda kutoziva kuti zviri kufamba sei vakadzi vauye vari kuzvirashira kuna Oga zvino Oga tozoritsangurira anze kuti aiwa ndinopedza masport kana ndopedza masports zvokupedza masports yangu chaiko ndi Oga vari kudara ndisirini ndi Oga vari kudara kola hello maswere sei madzoka ndinokumbura kudzoka because this thing is getting out of hand. Hello, ndini mai vavo ngani? Tiri kunzwa mama. Adakwera mana, I think this is just getting out of hand. Whatever he's saying as a parent is getting out of hand. You shouldn't be using women and doing that such thing. He said no. Mama, is why tati kufunga kuti mama tati mama
tatiri kuda kuti nyaya yacho ipere and the only way kuti nyaya ipere kai if these ladies can come and talk sevari kufona handika then imozopesera kutaura musura mwana wenyu manje vakadzi vataura imozoya muchikumbira regerero behalf of chi mwana wenyu Martin all right. Tena imtenda kueja kuti mupedzisire. Tikuda kuti mupedzisire mchisura mwana wenyu iko zvine zvinhu. Stop embarrassing the family, man. Stop. Let's just finish all these things. You know, it's better about it because other my young brothers who are also watching, and everybody's watching. So you should not be saying all these things. The wrong is the wrong. Even the parent who says the wrong is the wrong. Gango apologize, humble yourself and say, I'm sorry, and then move on. If any of those ladies want, I said, if any of those ladies want the details, I'm quite happy to share my details. But let Bongani quickly apologize right now on the platform and stop picking up which is bigger, which is a buru pasla, which is so mama apana apologize kunani so far because apana ati awuya ari victim achindini vari kufona but handisi kutokwanisa kudaira because muri pafoni because you can only apologize kumunhu kaunza kuti ndikuapologize kuna uyu regai ndidaire uyu yangu rabvira kufona uyu mama ndokudaira ibheki mirai ndidaire munhu ndikuisai pahold shit hello kola urisei kola urisei dzima foni imwe foni dzima hello okay all right then you talk to me, then I sort the things out, then I apologize. Because it's bad, but this is because these people are running around me. I think I explained to you yesterday, putting an eye. What I go to message and this is the messages. I think I texted you the messages in an answer. You know what I'm Atai makadaru. Hello kola. Hello urisei. Urisei. Okay. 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 Imakatsotsi chi? Makatsotsi chi mimi? Aiwa musataura zita renyu. Musataura zita makatsotsi chi? Ivo vaziva ingutaura kuti makatsotsi chi? Oh, Adona. I'm not in it to get out. Adona. Adona, angoti muriku ogaitotsi vanonyepa even nezvelife yavo saka ini ndakatsotsiwa asati ataura pamwe achadzoka ndofunga Adona network or something pamwe achadzoka right guys because right now kana pasina ka munhu ari kugona kubudikira ka azvishandi chero kuti hanzi munotswai muno nyadzi zvinogadziswa sei you are not even coming out and standing up for yourself kuti inini wakandidya mari yangu iwe you took my money I want it back mama vake varipo and she's willing kuti vabata peace name kana wakadzitwa mari naOGA uya pachena mama vanokudzosera mari yacho hanimoona vanotaura mwana wavo kupa mari
antiwazviona mari yako bheki but now manyora tibuda iko zvino zvinoshitaura muchibudza oga kuti ini ndakaningirira hamusi kuda saka ina ndichaziviwo manje kuti nyaya yacho tototi oga okay right oga bongo pane ari panapa ari kuti iwe hanzi wakanditi ndikupe 1000 rands uchiti imbwa dzako dziri kumanchoni kwake dzakufa FNB hanzi FNB yake iri kuramba anozondipa auya hanzi wakati kuna anonzi chimwemwe anonzi chimwemwe katete wakamuti ndipo 1000 rands nda kutengera mbwa dzangu chikafu kumanchoni okay kwanzi fona ichitaurirane tipedze nokuti hatidi zviva message tida kutitaurirane okay right handisi kuziva kuti right pane umwe here ari kuda kufona okay hanzi zvinonyadzisa kuti mavictims abude saka manje mavictims aino kuti zvinonyadzisa but mavictims akasabuda inzwai guys hapana fona right oga uyu munhu uya musikadzi anoti anoita zvokutengesa mabhero hembe hamuzivi wamakati ndipo 1000 nditengere mbwa dzangu chikafu handisi handikubvunzai kuti hamumuzivi here shakira yapani Shakira wepaneyo right nai chimwemwe 1000 yacho wakamupa here oga bongo titenge kutoona kuti mari yadzishona ingani mari dzacho idzi wakapiwa here mari wakapiwa here mari nabongo kana tivangokumbira havana kuzosvitsa uye panoona zvikuita fona nguri kuramba kuda kunikikiro ipari kubuda password yako ndopari kubuda unongoti never irida right varipo here vamwe fona itinzwe kana varipo vanovamwe vari kuti hapana kana pasina tovhara guys because hapana nyaya oga vatosvika pakutodonha pafoni tikatodzosa edu amai vacho vauye vatsiure mwana wavo because hapana so far guys munozachira mukoti yako chaivoka sweetheart ari kuzama haisi kupinda foni yake nenoise or something handizivi fona futi sweetheart mukaichira mozachira mukaenda kukoti yako chaiva kunonzi produce ningirikiri maevidence hanomaona hanzai foni yangu haisi busy hapana busy up try foot again sweetheart tone try zvakare tone kwanzichi I gave him 650 achiti purangu hand kongo sweetheart try again kufona try again amai varipo vari willing to compensate saka mukasafona nyaya dzenyu hadzibudi munobhadharwa sei fonai mutaure oga tomufonera bheki adonha apa ndofunga network but tomufonera bheki try to call again sweetheart
Try to call again. Because kana pasina evidence guys ngana koti kana ndonyaya dzinoraswa koti dzadzi. Ndonyaya dzinoraswa koti kunze no evidence. Udai chiuya utaure. Okay, andina comrades chimwemwe nandina airtime pandiri pazvataurwa nevanhu zvese about bongo is true. Saka toita sei? Because marega kubuda guys, my victims are not coming out. Pabuda one lady but hana kudyirwa chinhu. Ndizvo zvakaranga chida ngozama ngotedza kuti zvinhu zvakamboda kupota zvaitika kwaari but hana kudyirwa chinhu. Saka vakadyirwa vacho vakadyirwa mari and must stand and what not, they are not able to come out kuti vataure kuti takadyirwa. And so far tinevo 1650. Ngavachifona Cynthia. Ngavachifona tinzwe like sweetheart tinzwe. Uye ata 1000 ata ndina airtime. Because mama vanoda kubhadhara mari dzacho but vanokubhadhara isei manje. Handizivi, regai ndidzose mama vake panapa tinzwe. Regai ndidzose mama vadzoke pano because imi maramba kuningirira. Maramba kuti mubude muwane mari dzenyu bheki. Ine matosera imi madzimambi pawo iyi ndakatochiona. Hello mama. No, I'm a first victim here. Oh, sorry. Kuya mama yagara ndeipiko. Oh, mama waka ndiyo kai. Okay, mera zvo. Pana kutrack phone now. Hello. Hi, even what I just want to say as a parent because I've got to go back to work. I am really sorry. And I'll get in touch with you and do what you're sorry. And also to start to turn your image and the family, you know, people start then digging people's lives, relationship people. So I'm just saying, Kuti, I'm sorry to everyone. There's nothing I can do. Yes, I came out and I said the truth has to be said. I am really sorry, everyone. I'm a woman too. I've got the I hope that they will not take his foot. Everybody who was wronged by this boy, I'm really sorry. Right. I hope you could make you, Mamma, might have some my chair, which I will make a Basamayam Camira, some my chair, which I will, and then my Gona Matsura Manu Parishin, just need a my check, which I my chair. Thank you, man. Okay, thank you very much. Most of the people you get a we die my victims, that's a shell story, give me Muster and I won't do up. And they want to deny your baby. Do you have more for this? Okay, I'll just communicate with you. If please communicate with me. Then me, you, and him, the three of us, not anybody else. Obviously, I need to protect my first number. I can't do it. So, anything I'm not going to doctor around and I'll find other people just speaking to them. But I'm saying, as a parent, I'm really sorry. You know, Kumbiro Guerrero, you know, and that's like they don't do when I maybe that I should in the Imrova, I can drive the people. I can go to Kumbiro Guerrero, run out whoever, the best of Katanga, want to Kumbiro Guerrero and Derek. All right. Thank you very much, Mama. In there, you bus. Okay, thanks. All right. Right. NYAYA, you are BMK. We were Murumu Naka BMK. That's all Gundurutsa. That's only Gundurutsa BMK. That's only Gundurutsa. Right, guys. NYAYA mainzoya bongo you. Mainzo NYAYA bongo askana. So inda kungovhurira muriva nechikadzi muri pano pese andika zvizokusekana makona unorohwa beans kana kurohwa mari anditika so inda kuvhurira malaini kwamuriwo andika vanhu muchitsiura nai pachenyu pachikadzi masingu chitsiura nai chero mamarriage achona chiuya mutsiura nepanyaya dzekupa varume mari idzi kuti zvoita sei unenge wamboenya kunakigwa seiko kuti unozobhadhara murume mari zvafamba sei.
Hello. Maswera sei. Maswera. Inini anguti rangoti, do you know kuti Oga Bongo mukoti chaimo kuri kudzitati kuita koti. Vanobuda. Do you know kuti Oga Bongo anobuda D? Anobuda D. Tazozviona vanobuda D. A murderer is not a murderer until proven guilty. Convicted to have murdered. Oga Bongo at the moment from our life, a court life here, he is not he is not angasingatore mari dzevanhu nekuti hapana wataona evidence yake chaivo achitaura nemuromo wake. Tingona ari mameseji neni ndingadai ndangonyorawo handisi kuti haana kuba, don't get me wrong, handisi kuti haana kuba, but mukaaccusa munhu kuti wakauraya and then koshaya vanhu vanouya kuzoback up that story anobuda D. Saka at the moment dai vakadzi yakaadvertiswa ikataurwa kunzi Oga Bongo ari kuuya palife. Vakadzi vazhinji kunyange kuma-V11 kwaakaisa vanga vachizviziva kuti Oga Bongo ari kuuya palife. Vanga vachiziva. And yet, yes, and yet today we didn't find a single woman anoti akabirwa. Taingogona kunyorawo ma-message. Handisi kuda kubata anyone could have written a message, but kufona uchipa ma-facts ako hatina kuona a single person watawana acha haana kuzodyirwa, saka iyo itori nani starter iyi akabuda D ipapo Oga Bongo. Saka I would encourage madzimai kunyange muri ipapaka udai saka nekuti hazvibatsire kungoti munonyoresa munhu kuti akatimbira mari and yet you are not coming out. Kunyara kana kusada kubuda out, then why are you putting it out in the public kuti vanhu vaone, and yet you don't want to come out kuti tinyatsoziva kuti munhu ari behind the writing of the message. Kana varipo, I'm encouraging them, come out, say your piece, but for now, as far as I'm concerned, I'm not saying it didn't happen. As far as I'm concerned, Oga not guilty. Thank you. Hey, I'm not guilty. I'm not guilty. What are you making about? But the mother gave me my number 2 and try my number. Okay. I'm not phone. All right. Okay. Right. Sweetheart, ndakupa number you. I gave you another number. Try that number. Let's see. Try that number. Let's see. Ndakupa my number you. Ndakupa my number. Try that number. Let's see. Hello? Hello, SIS MELLY. Maswera sei. Ndaswera zvangu maswerere. Aiwa taswera. Chiburitse mari and usangobvuma kuti wese akukwezva kuti ndokuda wakutoti saka ndadiwa pano wakutoburitsa mari. Haya ogaka inotoda uine mazowe amai mazowe aya ekuti unyatsoziya nyaya dzacho. Anditika. Hai hakuna munhu akadai. Right. Kuti kupaka Oga hana mhosva hapana uye achitaura kuti isusu takaningirikiri, takavharwa, takaitiswa John Brigade. Handisi aiwa, maybe vachabuda havo ndikaitimboona, maybe kuna achafoni. Asi zveshuaka kana varipo vakaitirwa izvozvo aiwa tinongotoedu vesori vasikana. Alright, pakanaka muningi. Kwakungokumbira ruregerero. Alright, munina pakanaka rega tinzwe wamari kufona. Alright, sharp. Alright, sure. Right. Hanzi nemi wangu kana muripo tongoti sorry henyu asikana zvinowanika kana makatorerwa mari. Right. Pana angachitoya kufona angachifona nedirect. Right. Aripo here umwe arikuda kufona. Aripo here umwe arikuda kutaurawo nyaya dzekupanana mari nevarumedzi kuti munopanana seiko. Asi ndambooneka imwe nyaya futi nhasi kukuningirikiri ikoko kune rimwe magrupu aya anokutaura nyaya dzevarume nevakadzi anofo expose varume nevakadzi vari mukuhura nekudligwa mari nekudii. Ndazoseka imwe nyaya ndaona achiti kwanzi yaiswayo saaidhasi yanga iri very hilarious nyaya iyoyo.
hanzi inini ndakadligwa ningirikiri ndaitana namufundisi aposta mufundisi wekuchechi kwanzi vakandidla bhinzi rekuti ndakafenta ndavafanira kuseka saka munhu akadaro unobvadza kwaka kola hello ndiri right muri right here I still feel to Ogata. That's a real wrong. But that's the way I could put you never say sorry to anyone. It's not like I was running a face of this. I was in fear. And it's not easy for my victims to put this one. What's not the book already? So I could say something about me and go and I got so the dress of Tom Kagani here. Who would have got social media? But Dr. Wood so sure is a guy ticket. Which Americans all say, what a person can come and eat. So that is who he is not guilty. What? And he is guilty, but type like another. We want to win. It's too stubborn. I stand with the mother. His mother is the right mother. My child never did. All right, thank you. Thank you very much for advice. Thank you. Right. Kwanzi ndinoti Oga is guilty. Kwanzi Oga is guilty. Vamwachiti Oga is not guilty. Vamwachiti Oga is guilty. Kwai nokuti munhu ngasadaro nyaya dzakari kudziziva. Hapana kumboti chi right. Kola hello. Ndibi first victim ndibi wekudrive kwamota batoka daro uifoni yako taurako. So the thing is, akatowe aitogare fridge yako kupa kwake chaiko. Firiji? Mama tompa firiji? Ndakatopa nefiriji yako yagara nayo kumba kwake. Saka mauna ntaura paruzhinji rekuti Oga akandidya bhinzi mumba make vairoja iwa mwana yagari hafu yekreshi the other part achiroja apa imomo. And then besides that, like I drive a mocha yangu akagauya akatura fridge yangu ndo aishatisa kumba kwake. Asi mamune tu mafiriji? Dade tu mafiriji. Okay. All right. Saka zvinonyadzisa kuti victim uri yenyatsotaura because padataura payaka ndatonyara kuti achagumani taura nezita ndikuzikanwa nevanhu. Saka inoconsider kusataura all information kwadaita saka chifunga imwe victim yekuti nenge yakatorerwa zvese anotaura sei. Apa vamwe kune vavamereji yekuti unosvika kuti zvikabuda zvikazikaiwa nehama dzemurume zvinoita sei kumereji yako. Especially pamakadhidhiwa bhinzi hazvinyatsozobuda. Especially kana makadhidhiwa bhinzi hazvinyatsozoita. Ndakatodyiwa bhinzi kuzvikoresa kwavari kuita kuzvikoresa kwavaita Oga pomoti kwai ndiri mhofu ndinoshanda basa sei ndoshandira vanhu bakira vasekushandira ishuwe ishuwe aiyepera chiprofita muwasikotini filmuya apa ndingatoro kubloka maakaunti angu pafacebook kozi anogona kuzonditeverera kozi anoziva ndiri ari waona aiwa ndoreva kushandira kwenhingirikiri kushandira kwepakirawa muri tu kuna ukwaingoti jojojo apa mabhora acho akarembera ari achikurova kumagaro. Zvinhu zvacho hachina kura chakakura mabhora ndo akarembera asana kuona mabhora akadero kupewa. Vamufamba vedu verusadaro atonyora izvo zvekutinonditaura kuti azoramba kuti taizirana pamakeke kwangu wakutaura chaitodarana nabhongo uya akatodraiva mota yako achinyepera achidisira kukaisema zazi zvipasta achinyepa munhu wake bhongo uya akatozvitira kushamwara yangu imwe yanyabva kufranza achinoda kutomunyengawo ndi akazoti wakawasangana nabhongo papi wauziye bhongo here iwewo. Saka imagine kunyara kwandiri kuita ndisiri kuzikanwa mabuda kuti mavictim auye anouya achizvitaura sei zvakadaro. Yeah, ndikuwa ndakuunderstanda now. I'm now understanding the victims cannot come machi. Zvaandiita apa kuti aramba kuti handikuzive. Saka imagine team tavanofila sedada akazodyiwa mari ndakangogomera hangu mukudyiwa bhinzi idzodzo nefiriji yakamboshandisa nemota ndeti dada akazodyiwa mari daidzwa sei apa umakomenzi adachira vanhu mumakomenzi kuti wakambo akatatu wapehwadzviri. Ndaingodiwa ndagumira kudyiwa bhinzi idzodzo musadaro ine.
Zvakaoma. Zvakanaka. Zvakazodarika batika. Zvakaoma kuona nekazonjiwa because mastori zvakanaka zonzwaka. Zvakaoma murume aine pauya. Ende apakare DSTV raibhadharwa neumwe munhu asi apa asingashanda achifamba netsoka munhu asikotoya apedza ivo otofarira magurosa oti ndichengera sadza ndokuchekera sadza $1 chairo raitadza kutenga pamagurosa asikochi paya mazivaka zvakaoma nyaya dzikira dzobudesoka unosanga chiwanda muserugare munhu uye ari arogeti ngaasadaro akadya vanhu ende apedza ipapoka akatozoitira imwe mai aigara padhuze nene akaine kamochawo kake futi ipapo aingotageta vanhu vanga vane dzimba nemari dzavo chete avaoga mabasa chokwadi kwai maibika makeke ndauya kumakeke asanyepa munhu uya imamugone kubika makeke ndaitobika makeke icho ndochoga chokwadi chataura saka anokuzivai organikiziviriwe makeke ndaibika for real asi oga zvakaomazvo marave nemukoma oga aiokana hakuna munhu akadai andokuzivai kwaindovazira kumakeke avananenda kumakeke ikoko pakatatu kwaitaikozerana pamakeke ana kana keke rangu raakatenga ndaibika kumakeke but iye kwake kwaya kundidika bhinzi ndati ngasataura zvimwe zvakawanda handaseka handaneka ora isi vako mainini maita basa gaitizwa marufai kufana kota kuti chii mabhora akanitamba-tambaya ora iti bedweka zvinobukataka kundisekesa nhasi usiku panozosvika 12 dzanhasi ndendakuwa zvemabayo ndendotogwara nekuseka kola nikisi bedwe switati foni yako ndoine problem ona umwe sari kupinda it's your phone ndoine problem ifoni yako. Hello? Kola hello? Kola hello? Kola hello? Again, you drop. I'm going to go to the phone and direct call because. Hello? Hello, Maskora say. What's your master say? Andri raitisu. Tirikunzwa. Tirikunzwa? Tirikunzwa ikola. Ndaseka ndazosekeswa aya kwani ma dancing meatballs zvinhu zvacho akusatamene munhukadzi akaipa kana wofumura nekufumura chaizvo chaizvo kone zvokunyemba kwaive nema dancing meatballs aidhensa achitamba maclax zvepano nikisi. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Maswera sei? View hangu anengoti ne2 cents dzangu. Avana chida kungoti pacourt of law chaipo kaoga havasi guilty so far, but isusu sevanhu oga vane kauguilty kavanako, so nekuzvindundumadza hanzi ndiri mhofu pane kachokwadi karipo. But anyway, until vanhu vauya vataura nyaya dzavo tongoibata yakadaro, ndatenda hangu. Alright, maita basa. Thank you, bye. Bye. Right. Oga bongo vatipedza masports pano vedu tapedzwa masports pano. Kwai ndiri mhofu kwai wakati hakuna vaingorova magaro kumaseru. Zvakaoma. Right, pane vamwe vada kufona guys, kana pasina hedu tiite zvimwe. Guys, nyaya dzekupanana mari dzikadzonetsa tikudze kuti musape varume mari. Zvinonetsa because pamunenge mazoshandigwa paya mafadzwa munenge makuda kupa vanhu mari. Saka zvonetsa. Kola hello. Hello, sorry, inamba yaSIS MELLY. Titori pachirongwa. Hello? Tikuzwa. All right, I want to know saka because I phone wrong number, but that's SIS MELLY.
ndo vari kutaura. Okay, haya inangu adinangu zvakawanda inangu adina zvakawanda zvandakavatera bhandu vangoti haiwa oga kuzvitutuma dzanga vambomira. Munovazivawo? Munovazivawo here oga? Dzimai foni imwe iri kumasure. Dzimai foni titaure nefoni 1. Dzimai imwe foni iri kumasure. Dzimai foni. Ehe, takunzwa imanje. Ndikuti hatidai kufumbira zvakawanda panawo gamera ngavambonyarara vamungu vabvunza kuti koma sikano kumaorenji nomuziva here? Kumaorenji? Ndikama kumaorenji. Okay, saka imi mushanda kumaorenjiwo? Vakauya pamaiwe kumaorenji bandai vandiri vachitaura neninyaya ndikatombopinda navo zvakatonyanya. Vakatozongoti vaitondibvarawo maorenji angu saka hapana. Saka maitirapawo maorenji futi? Ndaivapa ndaita sei ndaipavapa maorenji kondaigodii ndengonda handeno zvavangoripo unomboburisa wega. Maorenji aya anga ari epafamu here pamurungu? Aiva angu apa ndaishandira ndaitengesa kai maorenji pamusika pangu. Saka vaive pamusika penyu achidya futi maorenji maara? Vaitouya ndichitodya maorenji ndichivapa mavheji achienda nawo kumba. Inu wacho otozoyombonditorawo. Mujobheki imo munomu? Saka imai modliwa maorenji modliwa muriwo modliwa futi beans? Ndodliwa neni wacho ndendwa neni dzonguva dzongwada idzongoinda handeno zvazvongoita soungeva nemushonga. Asi vaigona? Hapana zvavaita hapana chavanogona. Chinhu chavo chinenge chakangoreba asi matende ndo akangorebesa chinhu chahachihwisisiki. Indochera kuti matende acho marudzinini. Saka maibhadhara henyu zviri maorenji henyu amai vapa henyu zviri muriwo pamusoro pezvimabhadhara nebhinzi futi? Ndozvaitoitika tisimeli nokutiwa hapana handiri kunyepa inanga handina mari yandakadyiwa sindaingodyiwa maorenji anga avaitongouya chigara chizirikita chaiko. Saka mamutiti kana mahodha itu extra masaga emaorenji kuzoti aya ndiaoga? Kondaita mamutahodha extra? ndaitovapa kondodiko zvisimela zvaingoita zvega. Hei, oga vana kumira musha ndofunga pangukuta pane zvaaibata-bata. Avaibata-bata ngavamboenda vanodzoresa mabhora ava hana kumira mushe. Hei, apa vakadla maorenji, vakadla mavegetable, vakadla makeke, vakadhiraivha mota, vodla zvebhinzi dzavana. Zvaoga onikisi. Ngavaende vanodzoresa mabhora ayo. Saka imabhora yatora mukombi. Saka yatora aiwa, okay, sisimeli. Alright, zvakanaka munin'ina. Shame, sorry hako nemaorenji ako. Alright. Uyu ndiwo maorenji wozvu. Wakadligwa maorenji akina mavheji pamusika avediwe oga ka. Ende oga musadaro zvomudla maorenji emunhu wedu pamusika. Zvisina mavheji acho. Mupedza munorikita futi munorakasha futi nikikiri beans dzemunhu. Gettinzwe wawo kuti wakadligwa chii. Vakuchibuda manje vakadzi vaya. Hello kola. Dzimai foni imwe iri kudhuze kusure kwenyu tiyatsonzwa kuti makadligwe ini. Hello, yes, tiri kukunzwai. Ndiri raiti kanjani? Ndatisakavajiwa bhinzi vaozobhadhara oga vaitenda basa renge rabatwa naoga here kana kuti vanenge vachitendei. Hanzi izvona kola pesira kubva. Zvaingoita zvega handitoziviwo chichaitika. Ndaingopisa ndangu vangouya vopedzera vapinha mabanha maorenji angu voinda kuti nditopa muriwo voinda vosedzoka vonditora manheru vonondirikita futi. Vakavabhadhara nemaorenji. Inzenge kuti ivo vabhadharwe ndo vakubhadhara nemaorenji here. Unoziva
za murudo shamwari kamene zvinongoita murudo so amene zvinongoita mulavhu so unokotobhadhara uri iwe handisi kuzviramba kana kuti kuita sei ndino dzangu kuti rudo kana rwanzi rudo haro zvinoitika asi oga hangu handisi kuvanzwisisa hangu oga vanenge vane zvavanotoshandisa handitika zvokutoti mukadzi wese anenge achingoti dai akamuona pamwe ndo panorova hana yavo pamwe ameno but asi munhu ari right I feel bad for vanhu vakashandiswa. I really feel for them. Ndizvozvo unongochinyemerwa pakunzi ndoda kuroora da kana mkicheni wobva kuti rega ndifadze mutengi wewawo antoona apo vanenge vasingazivi dei vasiri mhomu zvatoziva akafumira pana kuti anotori nemukadzi vanhu vanga vasingandozivi kuti ane mukadzi handimaona kunzi akatoroora vanhu vanga vasingatoketi kuti ane mukadzi saka unenge uchingonzi ndinoda kuzokuroora izvo munhu akatoroora zvake hanzi is married mai vacho vakapana katakaroora manje mukadzi wanaye mushonga wanenge achishandisa handizivi kuti zvinofamba sei papapa ini nangu kumaonero angu ndofunga ane mushonga waanoshandisa kuti zvinhu zvake zviite haisapose kurara nevakadzi vakawanda amenu but until the end of the day zvokunzi haana chainacho handizozivi handinyatsoziva hangu history yavo kuti yakamira sei anyway asi ndakunzwa kuti mukadzi ari kuuk that means mari inogona kuva iripo kamedhe vanoshanda but the way yachona yazoitika nyaya yake kuti people most vakadzi vari kucomplaina it doesn't make sense hazvo ende panenge paine chiutsi panenge pane moto and is breaking about it kuti anabata nazvo hanzi havana kubuda pachena saka hapana nyaya ndezvokunyepa but at least dai vachona vakatoswa bhizi vavo dai vambuya vataura their peace of mind remember kuti vamwe vanenge vachizonyara kuti ataure anenge ane hama dzisingazvizivi kuti ndo zvakamboitika nachii pamwe anenge zve zvakuomera kuti ainsobuda achitaura kuti ndo zvakaitika maybe alright mningi rega timbonzwawo vamwe alright sharp right pane vamwe here vanoda kufona guys kana pasina ndikati zvedu chadzoka manheru nelive yedu yekumirira gore dzva todzoka yedu mwana wayo asati awanika here anonzi fortunate asati abatika here haasati abatika here fortunate uyo ane angel yake rida kumuvhurira business rekuti aite fortunate machinga kana ndisingakanganisi ndimachinga or something right so vasikana tisati tadonha chizosakana yedu usiku na10 manheru tisati tadonha ndakambokudzai papa tichitanga andikati patakatanga tichitanga padiaries ndakamboitaura nyaya yegaba challenge mirai tinonzwawo kuda vakadliwawo kola hello maswera sei hai makadliwa chete mama nyengwawo that Oga Bongo is so sweet zvekuti you believe kuti ndapinda makanziwo kudii saka zvakaitika takasangana somewhere then ndokubva azotora nhamba yangu and then ndobva vatanga kufona vachifona tichitaura ka hey babe I love you, hey I want to marry you, hey my sisters are in UK, so poitwa machat pocreatwa nekuti machat asaicreatwa sei like group chat vanenge paiswa picture yangu handiti and then group chat yocreatwa zvoita kunge vari kutaura nevanhu vavo here kuti hey this is the lady I find, hey what vanhu vachingonzi vachitaura kuti hanzi kuve kugweru kuita sei vachitaura sweet tongue. So zvakazoitika mandi zvakanauga ini ndogara kurustenburg saka ndichigara kurustenburg amene engineer ndikati aiwaka engineer zvaita saka zvadaro tichingochata so ndobva vazosvika pakuti ngatisangane. Rema Roberts, thank you my sister, thank you, love you too, happy new year too. Enderai mbere. Okay, ndobva zvazosvika pakunzi ngatisangane
ngatisangane, then I'm coming, baby, I'm coming to Joburg. Aigara ukurasembe kwacho zveshuwa. Kwani kwanozoziva ndiyani zvepamafoni izvozvi. Yes. So Okay. ndoba ndamuti izvoni a day before manje ndoba ndamuti, can you send me your photos? And that guy, he sent me 40 photos. 40. Yeah, saka pamaphotos apo kapa panga pane imwe imba, so zvainzi ndakatenga, so zvainzi I'm an engineer handitika, saka ndakatenga imba yeRustenburg. Saka zvanzi ndakatenga imba yeRustenburg, ndo pakabva pazobudiswa pictures 40 while there was a house. Then imba iyoyo zvikanzi, this is my house baby, I want to marry you, so I want somebody wogara naye. I was once in Canada, and then when I was in Canada pandakazodzoka mukadzi wangu akamitiswa nomwe murume, ini ndiri kuCanada, so takatozorambana, tanga tine vana 2. Ndokusenderwa maphotos evana 2 vasikana. Zvadaro zvikanzi, then I meet another girl, I wanted to marry her. And then when I wanted to marry her, that lady at last, ndatokunobvisa lorobhora, akabva anditi izvoni, I don't want somebody ane vana. So that lady let me down again. Hey babe, I was so heartbroken. Hey what? Oh guy is so sweet, munongonzwa imi. So ndokubva zvazosvika pakunzi ndinoda kuya kuJoburg. Pakuya kuJoburg ndikati it's fine. Ndokubva iri Wednesday ndoba ndakazosend photos, ndokona 40 photos iyoyo. Saka pa 40 photos pairi pane kanemba. Pane mapictures anemba, zvikanzi this is my house, patichagara. So machati mamwe aivainzi maanti acho ari kuUK iwawo, vamwe vaiti unofanira kuchengeta mukadzi uyu oga, this woman is so beautiful, what zvekuti vanobhilivhisa vachinzi kuona here zvekutaurwa nemasisters angu baby. So iwo pandichasangana newe tichaita video call nemasisters angu, and they will see you. Ndikati is fine. So yeah, Thursday ndo pakabva panzi unoziva zviri kuitika, I want to come to Joburg. I bought a car, yanzi Range Rover here, saka mota iyoyi iri kundipa Ford. So I want to go to the garage riri kuMidrand. So garage irori ndoda kuti vanondichinjira mota yangu because vanenge vanitengesera mota isiri kuita. Ndikati it's fine, saka then we meet. Zvikanzi basa rangu bva ndataurawo basa rangu randinonoshandawo. Saka ndobva Friday ndobva zvafonwa zvikanzi baby tosangana mangwana, so iwe uri kundigira chii? Ndikati uda kuigirwa chii? Zvikanzi izvoni chii? Ndinomwa John Walker. Ndikati no man, how can you say that expensive one? Me I can't. Zvikanzi no baby, you can just buy red Walker, I don't know, in a red label, yeah. Zvikanzi you can buy red label, that one is much cheaper. Bhuku rakarembouya ndobva ndaona 200. Asi ini ndobva ndatoudza sister yangu ndikati murume uyu handisini ndamboona zvakadai, handichatodi. Sister yangu ikatenda kanoteka kuona zvinoda kuitika. Plus pamapictures akasendwa iwana nemota dzese dziripo dzanga dzakanzi GP. And achiti anogara kuNorth West. Yeah. But hold on. Arikufona. Hold on. Hello, Oga. Ndazvona foni yenyu yakata. Yakata foni yenyu ndazvona yakata. Handifungotandara hedu kwatiri kufafona yacho yakati. Saka pane uyu ari pafoni izvozvi, so uyu ndofunga munomuziva uyu. Pane wemaorenji ambouya, vavaziva here maorenji? Chiwe, everybody dzikizire. Maorenji. Iwangaza hapana kudzikisira. Kumusika mirai. Kumusika kwamaenda kuJoburg muchinotora maorenji uko muchipuwa maorenji nemaveji moza mutora manheru moenda naye kumusika. Maorenji maita hodhe kwasagara inyure extra rekuti munoya mutinonga. SIS MELLY, ndoda kutaurira chinhu chekuti varikutaura maorenji, zvakutaura muriwo, zvakutaura kuti chika vanhu ngavarege kutengwa because unozvitorera nhamo yausingazivi nenyaya yekutaura nhema. If usina nyaya naOGA, keep quiet, listen to people. Vane nyaya vauye on the platform, they talk their real story and they do it. Kwete kutaura nhema, it doesn't aid you. Hazvikupi mara, hazvikupi kuti indiri kuna West Caldo
Murumwa Jameson, Murumwa Jameson. Ndurumwa wafana varopa ina train blue label or gold label. Hands break. Ime ngazi munogara ipi kwemi? That is YaOGA. Munogara ipi agazi? Ayo, ndineva vengi SIS MELLY. I will talk to you. Uya kumba, uona bamba. Panoya iwa vatinaki. I will show you. I will do everything. Opa uona SIS MELLY and nako kunyinga murimbo yavangu kuruma moyo. Murimbo yavangu chamuona bamba. Because zvezvi kuneva vengi. Aiwa, ndandangoita interested. Ndaita interest pataurwa kunzi munogara kuRustenburg. Saka ndopane ndaita interest pakuti muri muRustenburg here. Yes, muRustenburg chaimo. But I cannot tell my housework of that. No, yeah, I couldn't get what you are. I was up and Gava could already. But I want them. Musa, we am Japamba, come to the one Tagunumbrao. Indandisingakuzivi muRustenburg. Indandisingakuzivi muRustenburg. I'm a simple person. And the papa wookie and the din and the daddy. All right. The guy thinks go atina epana papa uyu ari pana pano ku. All right. Muningina taura ko gava uya okabongo uya. Okay, Sakazova Zanzi, can we meet tomorrow? Because I'm bringing my car to Joburg. My car got fault, what. That's fine. Then when you're coming tomorrow, can you bring me something? Red label. It's fine. Then when I hello, Anjad. Muregeya peds. Ndoda kupinda ndizive kuti who is talking. All right. Hansi, who is talking? I want to know. Okay, Hansi, who is? I want to know who is talking. Lynn. Hansi Lynn. Okay. Mamuziva ka? But even those 40 photos of him, I still got them. Mira Lynn. Mamuziva ka agazi. You and me, Zivana, Shakubasa, that's one. Tika, Tanana, Zokbasa, Tiri2. Saka, and Tidikuti, Tipindi on that level. And it was one Zokanganisa Iwewe. Zoguna, Ina Zogunganganis, because I can talk myself. But Zoguno Kanganisa Iwewe. So, don't bring issue because of bitterness or pinza on platform. Iwewe, with your job, respect it. And with my job, respect it. Because we are both in the system. Saka, respect it. Taura, Nyayako, Trakanaka, the family, because we both know we are in the system. Lynn was always with a Gaban's room system. What I just want to say is this guy is a fake. He is fake. He is a crook. They might say the truth, but those people who are saying because this guy is so sweet and he is so sweet, and even those photos I still got them. 40 photos that is I know you are Rambi. Don't sweet tongues talk to SIS MELLY. Let me just. Oh, I mean, sweet tongue. You want to talk to both sides. Here's what people must say because imeka bongo makati kuna Lini uyu imeka muzo tuka imoza na zokubasa kupi imeka munyenga imchigara kuno ku Rustenburg ya chigara ku Joburg ko muchinda kunotora mota yenyanga ita fault Range Rover ikwa ine chi for the range Range Rover yacho ndanje yakabudisiwa ndaita accident and ina 2 weeks later 2 or 3 weeks later accident na adola ne for the range ile kana tine road range out for the range ati for the range like for the range anaweza kupianga paka mota yakadona Range Rover not for the range. Oh, Alini kwa waita mistake info Range Rover kwete for the range. Okay, saka chimira nditaure nini ndione kuti pandakazopoka na this guy. So aiwa mkoma ngati pane nema chances nkuma ngandire gai Lini apedze mugotaurawo musiye apedze Lini enderera mberi.
zvikanzi bebi unondigira whisky ini ndokuti kune sister yangu kwayo murume angati ndimutengere whisky sure for the first day this guy I won't do that. Yes, I've got money and I've got a good job, of course, but ndifunge kuti zviri kunzi ndimigire whisky nini on the first date. Ndikati it's fine. Ndiri kuuya naro. Ndoba zvanzi izvoni unondiona pakati. Saka zvikamboshakana ndokubva zvazotanga kutaurwa kazichifona on the way to Joburg here what. On the way to Joburg, zvikanzi ndasvika kuJoburg. Ndanga ndichida kubuka hotera, but handichabuke hotera. I'm going to sleep with my cousin kuBeria. Ndikati it's fine. I will see you tomorrow. Zvatombonzi uya izvozvi ndikati anome andifambe usiku. I will see you tomorrow. Saka mangwana acho ndokubva taenda tanosangana. Zvikanzi unondiona paThe Bridge. Handiti. Park station apa. Aiwa mirai apedze hanzvadzi musatange muri kuvhara munhu. Aiwa musei munhu apedze mugozotaura. Sei munhu apedze? Regai apedze mugozotaurawo. Enderera mberi lini ndobva zvadii? Saka ndobva zvanzi unondiona paThe Bridge. Handiti. Ndikati it's fine. Ndobva ndakwida zokwira taxi tasvika paThe Bridge paya. Indatotsvaga kamunhu chicken leg ndikati aiwazve first date have boy guy will take you somewhere just to show him kuti anozviti ndini because this Oga Bongo was saying I'm an engineer. Saka kandakanyasoti aiwa kana kunosangana Mr. Engineer. Tazoonana naOga Bongo uya taonana zvikanzi let's go to kumwe kuno kuNew Town. Zvikanzi let's go to New Town. New Town. Asi anengu yanga yakurova. Ndobva zvanzi let's go New Town. Ndobva tafunga kuti tichaita Uber or something. Ndobva tanokwira mataxi. Mujoburg takafamba nenogara zama takapinda ndobva utondoratidzawo pane mataxi bacho. Ndobva takwira. And tichiri kuenda kuNew Town there was another guy who greet him. Akati skipana. Ini ndishaya kuti munhu wekuRustenburg akutozivikanwa kunzi skipana muJoburg. Something fish with this guy. Asi handina kutaura but I was so ndanga ndakutya. But ndikataura ndinombonona pazviri kugumira. Ndobva taenda kuNew Town kuya tiri mutaxi. Takwira taxi pandoka mari yetaxi. Zvikanzi bebi bhadhara. Ini ndikati mukomana yangati ndibhadhare kombi sure. Mukomana worudziko uzvo. Ndikati pamwe zvaari kuti ndiri engineer pamwe let's maybe mari yake iri mukati. Sezvo ari mhene karigati mboona. Ndobva ndabhadhara that taxi. Ndobva tanoburuka kuNew Town. Taburuka kuNew Town vatafamba taura ndonzi wati wabva tataura introduction chichi zvikanzi izvoni ngatipinde muri shop. Muri kuona? Ini ndobva ndasara ndakamira panze. Zvikanzi bebi pinda sori munhu wekuchechi here usingadi kupinda muri shop. Ndikati no even if ndiri munhu wekuchechi hazvina kana basa ndinobvumidzwa kuti ndapinda muri shop memo. Taenda kuma-red label kuya kutanga kunongedza. Ndakafunga kuti he want to buy and ndakafunga kuti he was joking kuti nditengere doro kuti mukomana ndifunga kuti amboda. Avari kufona kwambombuira avari kufona vari kuZimbabwe apa. Vakutodisturba show yedu. Hello? Ndichatenga. Then ini ndobva ndobva ndanomira panze. Ndatoona kuti panapa hapana nyaya. Ndobva ndanomira panze. Then iye ndobva asara achimira imomo bhata dzokutenga. Ndobva abuda panze. Then ini manje I wanted to test him. Ndobva ndamuti taakubuda kwezvikanzi handei kupick and pay ndokune doro rakachipa. Inini manje I wanted to test him. Ndobva ndamuti bebi ndine nzara handina kana kumbodya. Masangana MuSHURUGWI manje. Mirai ngoga tizwe. Mirai mamadhumana apa makamasaka tira kunyora bhuku nenyaya yenyu. Tira kunyora bhuku redu saka imbomire tinozvinzwisisa. Ndobva zvadii paya. Ndobva ndavati ngatipinde muKFC. Zvikanzi no KFC mune mafuta too much handidi zvine mafuta. Ndikati Debonese pizza vataura imwe hamene kuti vakati ndobva tapinda mumwe mainzi gusto nditomboiziva that one inenge yakadaro but tapinda imomo. Ndobva tagara apa that night yacho before week yacho ndofunga 3 days before zvakanga zvanzi bebi unofanira kuudza vana vako I want to spoil you. Poor
nevana vako muri kuona ogana believers zvikampiwa zvinhu zvelift iri kudiwa nezvinhu zvevana vako upuwe nemasaizi wati saka pandakasangana zvikanzi wapuwa here zvinhu ndikati aiwa ini nemasaizi anopfekwa nevana vangu ndinovadi ndivaziva. So I was expecting kuti chaendaka kushopping since yanzi hey I am a mhofu hey what all right sweetheart okay endera mbeda ndokufonera kana adona zvikanzi I'm a mhofu I'm going to show you the mhofu charm hey what ndozvaitorwa pafonika saka ndikati arega ndimboona mhofu charm iye tapinda mugusto muya ndikati chioda tatora dingirikini meni ndaverenga ndobva ndizvanzi uri kuda chii ndikati aiwa iwo zvaunenge waona ndikati kaina ndingamhanyiri munhu kumuchuzira zvekuoda maybe mari yake inenge isiripo ndikamuti iwo zvauchatenga ndozvandichat zvaunongonditengerawo nei ndobva zvaramba zvichingovhurwa menyuya zvikanzi munoma hamuna kana zvinodyikawo ndikamuti unza kuno bhuku racho toni ndobva ati zvona I want to make a call ndobva abuda saka kana takafunga taichandoona ndaoda here because ndakamutunza kuno bhuku racho kanditarisa kafunga tachandoona ndaoda or something I don't know kuti pfungwa make makafunga chii zvikanzi I'm going to make a call panze ndikati fine ini ndobva ndasara ndichivhuravhuruka ndikati munhu anogoti hamuna zvekujenga chero mabhega and chips mune chii zvese izvi zvirimo zvakazara then oga uyadzoka kubva kunoita kondo bva ndamuti zvoni uri kuti hamuna chinhu zvekudya inga zvese zvirapa and it's so cheap why can't you just buy it ma30 rand what zvikanzi izvoni ndobva kugara vangoti vakungutaratanya yakutaratanya zvikanzi baby kupick and pay kuchabharwa ndikataka kupick and pay kune chi zvikanzi handika unonitenga dora handito wandipromisawo kuchanditenga red label ndinobva ndafunga ndikasaka this guy ada ndinomutenga red label ini iye atadza kuti odero kana food kana munomutiri muno mufood ati atadza kuti odero kana food kana 30 rand so iye ada kuti ndibudise 300 400 iwo ye red label anopenga nechemumwe mangu ndobva handiti ipapo manje akambondibvunza kuti your face looks like we are not comfortable don't be scared ndikati I'm not scared but person was scared because nanganisinga chamutrate means ati ndobva akafonwa futi somebody manje foni yakaitonga ring here zvikanzi ndauya kujobeki ndine mota yangu yandakatenga ndo pandakanzwa zvekuti ford ipapo kandi ndine mota yangu yandakatenga ranger iya saka iri kuita problem saka ndo yandauya nayo kumidrand kugaraji kuti vandigadzirire yowe zvikanzi mota yezi ndopazvakazondikati kounga wakamboti mota yenyuwani zvikanzi aiwa second hand saka ndikabva ndangoti nechomwe iengineer angatenge mota second hand amen this guy is a crook is fake ndobva ndangomuti alright zvikanzi ngatichibuda tiende kupick and pay kunovharwa ndobva ndati kupick and pay alright but zviri kuitika panapa ndezvekuti inini handina mari ndakadanika ndina mari yangu yasati yapinda so iwewe chingotenga nemari yako bhiya racho and then unondinyora kumusana next time ndinokuunzira mari yako yaunenge watenga baby ndini ndakadaroyo matsamwira akaita so pandakati handina mari yekuti ndimutengere akapopota akati iwe unoenda pastereki ungada kune zuva ndakatokuti uri unondigira chirukati unondigira bhiya ndikakuti uyu ukati unondigira whisky iwewe zvino nhasi wakuda kutaura kuti handina mari uchaswera uchimwa ndinoswera ndichimwa chii yoyo ini what kind of engineer is this one anopopotera doro ndikati kana chodai manopopotera doro handingamuti zvekuti inini ndaingofunga kuti reaction yake ichati alright zvawati nditengerga nditenga asi next time pepo unondigirawo ndopande and then plus chimwe chinhu chakandinhingirikira chakandinyumwisa futi nezvaogava he brags hey I've got a ranger I've got a house I've got a what hey swimming pool yangu yazodai hey garden wangu mudadi wemutako swimming pool maita green yoyo anenge achingotaura he brags ndakazomutsvakudza zvandakazomudza kumberi akapopota akati heti chama chichi vandati zvoni vatabuda tese achindipopotera ndobva tabuda mufood outlet mune tatoona nechepanze ndobva handitsamira zvikanzaina ndime anonyeka wati zvikanzi alright saka tichazoonana rini akundibvunza so inini bva ndaregera kupindura zvikanzi saka tichaonana rini bva ndatotanga kutofamba ndichienda ndichimusiya akamira ipapo ndaenda
manje mafambe andakaitaka apa ndakutya manje because mubhegi mangu maive munhu ndikati ndisaidza kupinda ndipekaida mukomana wekauyu ndakafunga kuti pamwe asimbavho here kana kuti kupinda ndipekaida undenisa pamwe nekunozorohwa ngunze yemafoni kana handinozinzwisisa mabatiro andakaita bhegi rangu kusimeli ndaparuva kumateksi kuna brini angopinda muteksi ndakazopemereka ndagara muteksi kuti iye atleast ndakazvisiya mukomana uyu because ndandina chamunzwisisi nezvaanga achita kuti chokwadi munhu wainjiniya angati nditengere doro at first date chodai dozonditestaka kuti ndiri mukadzi anororeka ebhereziwa saying you want to marry me yacho angadai akazokutestitime goes on not kuti first date handichegai anetebhenga achizviratidzo here kuti ndinani kaseyari zviti ndiri injiniya wati ini ndobva ndazomukombi ndobva ndamunyorera kuti ndandine shuru udambokona kuti what kind of a person are you zvawandiratidza pesa apa ndatiwana answer ndaright zvikandizvo nedhimi anonyepa ndikati iwewe unoti ini ndinonyepa iwewe nezuva wakati uri kubheriya kwehama yako nhasi wanga wakunditi wanditi wakarara muhotero mawakabhuka akanditi zvoni hanzi ebhedha pane hotera iripo ine chikafu chinoita 500 300 ameno hanzi 300 nefood iri ndokuti hotera ine chikafu nekurara neself service mukuzoita 300 what kind of hotera iyoyo ndabva ndokatakatongoa this guy is a fake saka ndikamutiwo hotera ini ndiva ndatoenda kumba ndasvika kumba ndobva ndati ndabhama zviri mari maita here chero pasina chaitika because this guy ndokunganga achandishemedzawo tadaro ndobva ndazongomutekisira ndikati now before I go I'm deleting your number but before I go I want to tell you the facts why ndakaona kuti iwewo zvekuti uri injiniya uri Rustenburg unonyepa ndikati one imba yawakandisendera ine motikari dzakati ndandanda those cars were GPs and iwewe waiti that house is in Rustenburg and the Rustenburg I think it's not West or something I don't know and there's no way munhu anogara kuRustenburg achitenga mota dzeGP mapurisa anenge asi handifungi kuti zviri easy vanhu unotoita number plate yekwaunogara ikokoko haungamboiti number yeGauteng province iwe uri well based kunorth west ndikati one ndikati number two kudadadela kwaunoti ndine mba chichi ndakazodini my sisters ari kuuk atoti ndikuroore wati hakuna zvakadaro unonyepa ukanyepa kana nemurume ane mari unotogona kuzozviona kana kechipocket 5 kuti this guy is ane mari is rich ndikati iwe manje kubreka kwaunenge uchitaka unenge uida kubhilivhisa manje next time kana uda kubhilivhisa unomboita uchita slow because mabhilivhisa awakanditira ndakatozoona kuti like fake ndobva ndamunda ndikati unganditibie photos ndozvauri kubhaibai zvauri kunyepera nadzo vanhu mafotos aya ndokudya nawo mari dzevanhu uchinyepa kuti I'm an engineer so inini zvangu zvadi zvakwana im outa ndobva ndatopedza kubva ndamira kuti anenge ari kuverenga ndobva ndatomubhloka pazvatopera ndamubhloka wamacalls ndamubhloka kuwhatsapp ndatosiyanawo nazvo ndikati this yoga bongo kau pane nyaya ndikati kuti ndobva ndamboiudzowo vanhu kuti ndingadai ndiri kumufungidzira here mukomana uyu vanhu vakati so matsananguriro awaitaka kuna murume anoti nditengere doro first date anoti nditengere maybe iri birthday yake anogona kuti nditengere doro birthday kwete ungoti first date anotanga kuti nditengere doro this guy is an ambition ndobva zvatozotori wangu saka pandangoonunyeyi palive ndinongona kuti ndikantozotongo dzandakasanga nazvo kuti mukomana uyu vanhu anogona vari kutaura chokwadi but vanhu havaiwine nyaya because this guy anogona kutaura izvo zvandichimurutomunzwa achinge achiti wewe anogona kuti ari mafacts he's not stupid upstairs manje iniwo ndakashandisawo dzangu pfungwa ngiyabona I'm coming my girls I'm coming I'm still doing one or two things there. I'm coming. Right. Oga bongo mawanzwa here ex wenya. Okay, SIS MELLY. Apedza here. Apedza. Inini Lynn I know kwaari. Understand me? Two, zvari
after red label is red label. Yes, I drink it, but it's not me. You understand me? My man is somebody and round. You understand? But lean. Yeah, after I was lean and little. Lean. I want anything. Kutengo kwa unoita. Was lean die ataura. Shataura. Kapon no puma. Amamoyo. This is the lean I know. Who is Arkutauro? To be honest, I don't even know. I wish that in my friends and know iPhone Akitauro could use YaOGA. I would never stoop so low to think. This is what I think and I'm a more good internet man in a man and it. But Zavaro kutaura sisawa kindopo ndotokupa umbu mvura bainunaya chirokoni nda mvura chanaya. Don't lie. Pasiri nyaya yako usapinde regala nyaya vapinde with evidence kuti ugama can't die. Because why I say this amamoyo imindo kuna kuza zvokutaura imindo. Do you understand me? I don't know what to say. But in at the lean, yes. The lean I know is in the same system with me. Understand me? Okay, no. Paita mix up. Pane this comment here in comment section ish. I'll pin this. Pane uya kuti ndini lini arikuda kunze ataure uyo. Saka paita wana lini tu pana. Pane ari comment section ne ari pa phone. Ndivaku pindura arikuti lino. Okay, but I have still got chats. I still got those photos. Wonderful. Do I want the chats. No, so do munwantinoda. Understand? Mane my chats. Go the chats. Opa awuya sisi mbuya meli. Opa kuti simeli. These are the chats bongo. Nishikumbira gerero. Was murunano. Understand? Akishandira kutaura ladies musa wibirire we moshino usingazi zvakabva kupi. That's one thing. Usadi mota because mota yacho iyo yausiteka pakopi. Sometimes I can test you. Usingaziyo so imataura kuti ni andi testawo sakuri ninda imutestawo tasaka Bongo uye bodo aiwa musaseke azina imutestawo nokuti yeye testawo. This is ini ndakazomutesta muchino ngene download anyepa mutambo mebhoro iye ati ndakanitesta nechikafu che30 rand kana kuti mari ini ndaitestawo nered label I think is 300 rand ndoine navafana vangu vachimwa inaya ndondomwa handirambi pasinawo pachiripo saka ina mucharangariri muchienda kurestaurant imwe iri kuti kunyutown ko muchikwira taxi muchienda kurestaurant muchikwira kombi muchienda kurestaurant mukanopinda mumarestaurant mune burger and chips 30 rand onawo kutoti kusisava ndirapi and aritori muzobheki anything can happen mbuya mama moyo anything can happen in life unogona kutosvika nemota utonzi kuti kudai I have cases dzakadaro ichida kurobiwa but vozokanganwa manje kuti inini ndine simbiwo mukati umu semataurira vakamboita kuti bongo kana asina chakuda anokubudisira simbi handiti mwanzo kwanza unobudisa futi vari kutaura andito zvavakataura kumacomment section saka bongo uyu sisilini vari kutaura kuti inini akandikwidza kombi akadini handisina yanitestawo indaimutestawoka but indiri kuti sisilini I don't know you. Or imwe nematext acho. Iwo imwe ripombo yamamoyo. Kuti mangwana mutu ndikuona kuti YaOGA pamabato apa. YaOGA kumbererekera kune munhu.
handina kukunyenga, handina kukuchinzva nacho. Kana ndakakunyenga zvikaitika izvozvozvo handinokumbira rega because murume wacho anonyenga insurance smelling. Ndikasangana nemi ndambokona masikati mune penzi yenyu zvibuda because hakuna murume anogona kunyenga mukadzi ane mota kunzi aiye asina mota because ndinchitya kuti maybe ndo maslay queen ayi handina understand. Saka sisari ndakakwira kombi tikaenda navo vakadhara tikaenda kuwe tikati pindai mutenge red label tikapinda apa tikati regai mutenge chikafu niniwo futi ndoti nini ndai kutesta iwo. Saka idhimba rebhoso kwai dhimba renebhoso dhimba rine highlanders tese tiri mashuru kuti kutestana. Saka mutambo hauna kutambika. Ini lino ndiri kuziva ndiri kumuziva but ava vari kuti avava ndilini right atibvise lino ndiri kuziva ndilino ndanyengawo. Imimi hamuna kuda oga makada mapicha nezviripo first muchiona mukati maiwe ndaenda kumbomura yangu asi ndinourawa ndinoona manje sisi amamoyo vakati nasinaenda kuzvi kungamura handiti kuna injiniya kuna injiniya akati nasi ndonourawa nezvese kureva kuti dai ndandiri marabishi sisi havanga ngauya. okay mapinduro angu sisi havanga singauya. Saka nevo kudawo zvino vakasunga anzi nekudawo zvinhu sisi vavakabva vauya vachindowana injiniya asi yogapongoka mararememi zviwo zvakaoma. Mimi sisi lini mimi kana matengwa is fine, I don't know, but kana makanyengwa naoga